Yebo bathandekayo siyalambulela kuhlandla lethu lokuqala le deliverance namhlanje sikhona deliverance center sikhona nje 7 days of the week ukuze wena uthole i deliverance isalvation yakho nokusizwa kwakho nesiprofeti esivela kuJehova uNazaretha ungabe usezinkingeni ziphi hatch i deliverance ikhona ungakhona ukufinyezela nawe ufike uthole imvuzo isandla sikaThixo empilweni yakho inkosi nibusise mama makadishe tripeni makadiwe tokhumbira umuntu uzozithare nyune kwamabva Patricia Mzimbabwe ndabva kuchitungwiza. Mama ndokumbira munhu dzodambudziko rakusimudzai kubva kuchitungwiza kusvika pa delivery center nasi. Murume wanga akugara nomwe mukadzi. Mama mane nguva yakadini murume wenyu achigara nemwe mukadzi. Ndingati last year but wana akambotora mumwe mukadzi ndobva agara naye ndobva vasiyana ndobva adzoka kumba. This year futi ndobva atora kuti mumwe mukadzi vane 2 months vachigara vese. Saka murume wenyu ari kuita hiring and firing. Saka makamboedza here kutsvaka rubatsiro kuti situation ichinje ndakamboedza but anomboenda achidzoka but kune zvari kutaura kuti hapare zvinhu handidzoki okay saka imimi makaziya sei nezve City Life Ministries okay musati mapindura mvunzo iwoyo imimi makambotsvakawo here rubatsiro mudzishumiro nedzimwe nzvimbo dzakadaro daro ndakambotsvaga pamwe zvinomboita nani pamwe zvongodzoka futi paposition ko saka sei mazoya pano nhasi nekuti pano pashumiro zvekare ndakangozvionawo patv ndikati regai ndimbosvikawo panzvimbo iyoyo o mukati regai ndimbosvikawo aiwa nhasi uno mama maita semukadzi uya akabata nguo yajesu akati regai ndimbobata pakarepo ropa rikamira kubuda mwari anotaura mumagwaro ake kuti icho chabatanidzwa ngaparege kuve nemunhu achachiparadzanisa dhimoni ndiro rinouya richirwisa nokuti Genesis chapter 2 verse 18 inoti Jehovha Mwari vakaona kuti hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga ndichamuitira mubatsiri bhaibheri harinauzoti vabatsiri saka dhimoni rakanomutsvagira vabatsiri iroro ndo richadzingwa nezita rajesu rangarirai kuti revelation water unotaura wega nhasi chakabata murume chichataura chokuregedzai mwari wokuitirai zvakanaka god bless you tinotenda tinotenda